Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvese zvacho Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepwa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepwa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Ini ndinoitwa Virginia Mutongwera. Ndakaberekwa munzvimbo yekwaChota. Saka ndauya pano nenhau yangu. Tafambidzana kwemakore nemurume uyu. Aaron Mangiza. Ndakaita mimba mbiri, imwe yakabva, imwe ndine mwana mukomana anova Aaron Mangiza. Zvadaro murume handitaridza hama dzake, anongonzvenga nzvenga, tichazoita tichazodai, atoo makore awanda. Uyezve murume haadi kutaura nehama dzangu. Nambuya kuti iwe titaure nemunhu wake nyange tiri tese mumba, haadi kutaura nawo. Saka ini zvakundinetsa zviri chironda chemurume dzimwe nguva anondituka hure vabereki vako haufunge hanzvadzi dzako hadzifunge ndomboshaya kuchema kuti nekuti tiri nherera here chii chikonzero ini handina kana pekugara handina kana pekudii nemwana ndinongodzungaira nesango. Akaroora here? Haana. Makaroorana here? Haana kuroora. Muri boyfriend and girlfriend? Haana kuroora. Akati ndicharoora. Makandokwana vana vacho. Akati ndicharoora. Ezvo because pane musiyano. Asati atomboroora kana haana kutombobvisa kana sei. Eh, izwai. Musiyano uripo. Ndeyekuti pane munhu akaroora neasina kuroora koita munhu akamitisa asi asingachengeti vanhu vake. Saka in this case yenyu ndeyekuti makamitiswa asi munhu akamitisa akumitisai haadi kuchengeta chii, haasi kuchengeta mwana wake. Anotumira, anondipa mari $60 asi rent haachandipa, aisipo tombondipa rent izvozvo haachabhadhari rent. Saka inyaya yemaintenance. Mwana ane makore mangani? Haana makore. Mudiki uyu? Eh. Bambo, sungai. Pamusoro changamire, makurukota. Ndinonzi Aaron Mangiza, anova ane zita riri kutaurwa panapa. Takadanana nemukadzi uyu zviri kufambidzana kubva patakatanga kudanana ipapapo. Ndofunga inini ndakanga ndichiprotecta kusvika mai awa tazowirirana kuti ngatiite mwana. Taita mwana kudaro, right, mwana ndobva adi kubata gore kutanga rechi2 ndopandakutanga kuzwa manje ndakufonera nhanzvadzi yacho chinzi a ndipe roora rangu, asi tasabvirira kutaura nyaya dzekuroorana. Ndobva ndabvunza hanzvadzi yacho roora racho nderipi, zvikanzi wakatambisa hanzvadzi yangu kwenguva sei, saka kuti usina roora rangu ndipe ndoda compensation. Ivo vari kutowo futi kwazi hanzi inini handichengeti mwana kubva iri mimba zvese kubva iri mimba ndichibhadhara zvese kusikani zvese kusvika mwana abarwe, kubva paabarwa mwana kusvika pari zvino ndichingobhadhara maintenance onini mari yacho yechikafu yechichi yechisodiwa ndomupa $60 pamwedzi. Pakati apa ndomupa dzimwe mari dzaanongoti ndipe ndichindomupa mwana wacho ndinotochengeta pausachengeti yaari kutaura maintenance mwedzi unoyu isina kubhadhara I mean, sorry, maintenance rent mwedzi uno isina kubhadhara rent yake. Takunetsana zvatiri kuita izvezvi achitituka ye uri kasekuru kana karomba udoromba nenini handichakudi ye une mishonga chichi amwe mameseji ndakuratidza panapa munozvitoona mega kuti handisi kunyepa. No, izveka. Nyaya yenyu hapasina rudo nekuti akatoti adiwo kuti message naye panapa. Izwai vamangizi. Nyaya yenyu chaichaya. Muri boyfriend negirlfriend. Ndizvozvo. Andi. Ndizvozvo. Saka zvinhu zvomutora zvisi zveroora nechii? Mutemo uri hawo mazuva ano. Yekuti mukashandisa nguva yemunhu, mukatambisa nguva yemunhu. Unofanira kucompensate for time waste. Zvakawanda. Asi chingori kuche ndoti dare ramauya manje. Hari ndiro rinoita izvi. Ini ndanditofunga kuti mutori murume nemukadzi wakadai. Wakatoroora. Because kana yakadaro imi mune claim yenyu. Munoenda kuno claims court. Ndokwamabatsirwa nyaya yekutora kuti akawista nguva akadii akadii zvese izvi. Nezvekunditukidzira kwaanoita nehama dzangu, nditukidzira kwaanoita. Aiwa. Handizvo manje. Zvinodiwa izvi. Nyaya yenyu. Nyaya yenyu ndeyekuti imi muri kuda upkeep yenyu nemwana. Handiti? Asi kuzwa kwandoita kwezo inyaya yekuti makawirirana zvamakawirirana muvangani. Ngatibare. Two. Makawirirana kutanga kubara musati maroorana. Ndopakadambudziko ramakaita kana mamuda zvekuroorana. Mudai makatanga makaramba muri kuprotecta kusvika madini maroorana. But imi makati zvekutoprotecta shamwari plastic yanyanya. Ngatisiye ngatiite mwana. Iyo ndokati mwana ndichitomboramba. Zvinobane munhu. Aiwa, but imi kuti hamungatauri nyaya yekuti ndakazoita mwana nekuti iye ndiye akauda mwana. Aiwa. Imizi makawirirana kuti tauda chii? Ngatibare mwana. Tauda mwana. Saka nyaya ita pachikuti kana makawirirana kuti chii? Ngatiite mwana. Makufanira kubatsirana kuchengeta chii? Mwana. Iye anoita part yake, imi munoita part yake. Asi zvinhu zvanoda ndikutaurire imi kuti chinhu chenyu chiite zvakanaka chinofanira kunge chaenda kuthe relevant court, choita mapepa ekuti munhu anofanira kunge achibhadhara mari yakati, maintenance yemwana, medical aid, chii, zvese zvinofanira kubhadharwa zvoita pamutemo, zvekuti mune mune bepa ramakabata kudai ramunokwanisa kuzoburitsa kuti zvakataurwa nekoti kuti aite izvi, haasi kudii, haasi kudii. Because kana akadai musina pamakanyorerana nechii zvese ka, haasungiki, because hapana pane agreement. Agreement yacho iri iyi yekuti kamuchapana mari yamupana ma$60 nekupana marenti. Aiwa, yandakapiwa, ndinongotaura ndakapiwa ma$60. Ehe ka, but kutaura kuti akanga adetermina kuti $60 inokwana ndiani? Handiwo akangoti inokwana. Ndo zvandiri kutaura, kundosaka kuti chiendai kupi, endai kucivil court, handiti? Munodii? Munoapply for chii? For maintenance yani yenyu nechii nemwana, because mwana uyu achiri below the age of chii? 18, anoda mother's care, handiti? Ikoko ndiko muchachiudzwa manje kuti chidii apa, chidai, izvi zvinoita, izvi hazviiti, izvi zvinoita, izvi hazviiti. Isusu chatoda chekuti mwana aite sei? Chengeteka. Mwana achengeteka, ndo pane nyaya iyoyo. Sorry, mama. Yes. Pamari yacho inechiopa iyo, anoti ndakapa mari nhasi vasina kana sona, unoti mari yatopera. Kana anoziva kuti munayo kandi zvaanoita. Ehe, yatopera. Ndoti, "Ah, yapera inei yandakakupa mai?" Ah, bambo. Yapera nei mari yandakubva kupa mai manje? Ah, yapera musi uno apa. Ndakapa mari musi wa22 mwedzi wakutopera, akabvisa ma $25 kuisa mota yanzvadzi yake. Iyo mari yacho mwana wechimwe indoti, "Ah, iwo zvakuti onini mari yapera, uchitora ku $25 pamari yacho iyoyo mwana yeye usafiwe." Pamusorei, pamusorei baba. Izvozvo izvo zvichaganurwa mukava maenda kumaintenance. Chokwadi baba. Kana manzi mumupe $100 kuti yapera, yapera, haazombouyizve kwamuri. Saka izvozvo Inini handina kuona kubva mazuva aishoma. Plus mistake yemakaita bambo, varume vakuuya pawanda, tinoita mistake yekuti toda kuratidza vakadzi kalife katisingazokwanisi kumaintain. Munozwa, kana maimupa pese pamasangana, pamaimukanda mamubhuru bhuru pese pamangosangana, kana kasangana pawiki ka4, pese pamangosangana aenda umba ine bhuru, handiti? Izvo ndizvaane mwana mwana wama 20, ndizvo zviri kuti aramba kuti yapera, yapera, because kana maimupa bhuru bhuru pese pamaisangana, rambai muri pabhuru ipapo, ko makudzikisa mastandards enyu. Asi ndiri munhu anoko kufamba nerori, handitika? Tumari tudai ndonganokuwa murodhi, ndingatadzawo pomwe wangu, ndoti, "Ah, Saka rori hakusina? Ah, izvi handichafamba nerori, ndokuti endaone, indoendaone kango kenako, handiti? Kubatsirana, handiti kuzvona? Aiwa, hakusi kubatsirana. Amira. Kuchengetana. Ehe, kuchengetana. Kupedzisira manje ka auti ishoma. Aiwa, ndosaka tati bambo, Ndobva ndachiti imimi chiendai kudare rinodetermina kuti munofanira kubhadhara mari iyi pamwedzi. Nyaya yenyu yese inobva yadii? Mune mapondo. Ine mune mato. Yamabhisa mabhisi. Ndiyo mune mabhisi, mapedza nyaya. Mwana kana aine mwana, mwana akachema nzara ndisipoyo, ndisitoripo kaini, unotofona mwana uchema, uchema kuti kwandi uchema, unoda drink, unoda mabhisi. Aiwa, akuwa musimba bonde. Chizwa ichi, chizwa pandinotaura, chizwa ichi. Mari anida kupa here? Mari ndakupa, chitengera mwana. Oti kwazi aiwa, ndikatenga nemari yangu ndii unozotipa mari yangu. Izwai bambo. Ah, ah. Tese. Izwai bambo. Izwai bambo. Wakadzi ava zvavanoita, wakadzi wanocreata kamuka environment imwe. Baba namai munocreatirwa kauiso kekuti uve close nechii nemwana. Saka izvo anoitira izvozvo ndizvokuti anongoitira chete kuti mwana angu ziye chete kuti baba wangu ndinhingi. Saka baba wangu autumira mari yechii? Mabhisiketi. Uchitotumira mwana unototaura kuti baba wangu hazvina kwazvona. Baba wangu atokutumira mabhisiketi nechi wakoni wakoni vajo munana baba anotokutumira mari dzemakokola. Anikaona kakauyu kaari kucreata kekuti kabhondi kekuti nababa wake karuramba kakadii. Ndozvavanoita vakadzi ava. Mwana handina ndakamboramba mwana. Ehe, ndosaka imi musarwadziwe pa pakazi kokora, pakazi kuti taura mawoko. Eh, mupei kana musina hamuna zvi kana musina. Iyo zvavanoziva kuti rori harichafambi. Saka wotoziva kuti muti wacho unokatawo. Eh, because chinoita ndekuti kumba ndikamunowa mwana. Saka wana wakachema uchinda makokora mumba hamusi kutenga. Kana ndisipo wana maita kutenga zve. What Asi wakateri kwazi baba wangu ndatenga kuti mwana para mozoipa mari yangu. Chachikwereti. Eh, ndozoipa mari yangu. Ndozoipa mari yangu. Mwana ndiwenyu mese. Chiendai mugadzise nyaya yekumaintenance inopera. Awa ndiani wenyu ava? Ai, ah. Hampindiri nyaya. Ine shanje, inoita shanje. Hampindiri bai. Imimi mai guru chete mangoziva kuti chii kune mwana ari Kune mwana. uku. Saka uyu ndiye umwe unofanira kunge muchitoswinya futi kuti mwana wadini. Ndambokumbira kubvunza ipapo. Eh. Saka inini kana ndichiziva kuti kune mwana, mwana wacho handimbobvumidzwi kuti nditombomuona. Ndikada kuti ndione mwana ndabva ndanzi ndiri muroyi, ndoda kutoroya mwana. Aiwa, Aiwa, mwana ndewa baba. Mwana ndewa baba. Ah, ah, imimi zvamunoita. Tabia nearoma idzi. Ndozvizere mabhayi. Eh, isu tiri kuti ka ah, zvinoitika mai uyu une godo rekuti iwe wakabhadharirwa ini handina kubhadharirwa. Asi tese Godo rakazoteerwa. tine wana handiti? Saka izvozvo wakadzi zvagara zvagara Zvakadaro. anda zvagara. Asi ini chandoziva wamwe wakadzi chaiwo anototaura muno iwewe handisi kumbozwa mazuva ano unombotaura nenyaya chii yemwana. Endesa mwana chii, endesa mari yemwana, endesa mari yechii mwana. But ini zvamusikazivi manje, wana kana vachitoswera vari mu same area nechii wanotoziyana. Muchazoona one day wakutomwa wakukira wari pasi pemuti. Ah, imi musina kumboitojusa but iwe wega wadii? Ini kutanga pandakazwa kuti kune mwana ka, handinombobvira ndakaita kana godo naye mwana. Mwana ndakati inopaimwana. Pese chese chaanenge achida anofanira kuti adini apiwe. Chinopiwa ini ndinowangu wari form 3 Tadiwa. Anopiwa chaanopiwa iye achidini achipiwa nekuti vese vanhu. Kana makadaro makanaka. Imi chandinoda ndechekuti taura Tadiwa kuti Tadiwa unapota uchitsvaga chii? Anotozviziva. Unapota Kana iye uchitsvaga anototaura naye. unataura unopota uchitotsvaga munin'ina wako. Zvatonaka. Isu chatoda musaite godo iri hanima nemba. Imimi chese chinhu chenyu chamuri kuda chiri apa. Apa. Ende mese munochiwana apa. Ndipo chiri apa. Saka wana siyanai nevana vaite zvavari kuita. Wana wana mu. Imimi chenyu munochiona apa. Munokwana. Munokwana. Vanhu, vanhu itogadzire nyaya yekuti maintenance iite sei? Munge muri protected. Kuti vati akasabhadhara uyu, mukwanise kunga muine chekudii, chekusumudza kuti haasi kudii, haasi kubhadhara. Because mukasiya iri so open, handika ino pane painokunetsai. But chinhu chamunofanira kuandasenda futi, nyangwe nababa nani namai. Nyangwe mukazi imimi munofanira kupiwa sixty dollars pachii pamwedzi. Uyu hazvirevi kuti ari limited ba. Kungokupai 60, 60, 60. Ah. Anokwanisa kuti ndawana hangu this month ndiri chii, ndiri right. O 100. O chii, o chii. Asi imi mari yenyu yamatarirwa nedare chii? I sixty dollars. I sixty dollars. Asi anokwanisa kudii? Imi musazvitaura kuti hamuchatsvagewo kusaidi ndibva mangomirira kuti Ukatenga bhanzi kwakuti chikwereti. Imi tengesai maso. Ukatenga bhanzi, chikwereti. Mwana wacho Ndinototsvaga mari ndotengera mwana. Vanotaurawo baba nezuro chaivo vakationa ndakazadza chikafu. Vanotaura. Ndinotenga chikafu, ndinototsvaga mari.